Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, ndinoda kureururawo kuti inini ndakabvumawo kuroorwa nemurume uyo akaremara, not because ndinomuda, but I only agreed kuti ndinge ndichizoroorwa naye just to take his wealth. But now mukoma, ndava neumwe murume uyo wandava kudanana naye, so handizivi kuti ndoita sei. Ndakatombofamba ndichitsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira so that murume uyu akandiroora wandakachata naye ange achizofa, because ndava kuda kuti ndige ndichizoroorwa neuyu who is able bodied. Sezvo now mari yavapo, I'll be able to take care of the man and also to start a family. As we are speaking right now, mukoma nashi, chibereko changu ndakaita kusunga because ndakatoona kutoti munhu uyu hazviiti kuti ndinge ndichizozvara naye mwana, because I was scared kuti iye munhu kana akazvarwa aine urema, what if kana kuri kunzi anenge atori nemagenetical disorder, handidi kuti ndinge ndichizotakura mimba yemunhu anenge aine madisorder iwawo. And the possibilities ndakanzwa zvichinzi kuzvara mwana nechirema unokwanisa kuzozvarawo chirema zvekare, in which, to tell you the truth, I will never be able to handle such. That is why ndakaramba kuti ndinge ndichimuitira mwana iye zvake. He does not know, even the family yake vanotofungidzira kuti iye ndiye ane problem, and most of the times vanogara vachingoti naiguru please musaenda kani, especially apo pandinomboita tumadrama ndobva ndaita sekunge ndava kuda kuenda zvangu, then vanobva vatanga kundikumbira vachiti please musaenda kani, musaenda, because they know kuti it will be very difficult for them kuti vange vachiwana umwe uyo anokwanisa kuzomuchengeta nekuda kwehurema hwavo. I mean, like, the guy, he is just a cabbage. Munhu uyo wekuti he cannot do anything for himself. Ndini ndinotoenda naye kutoilet kumugezesa, potse kutomuwaipa kana kuri kunzi anenge apedza kuita tsvina. Saka do you think kuti vamwe vakadzi vangazvimirira here izvozvo? So mukoma nashi, ndakabva ndachizotangawo kufamba ndichipinda mun'anga dzakasiyana siyana. Saka so far vacho avo vandakambotaura navo, it seems as if ndeve fake. I know you mukoma kuti munozivana nevanhu vakawanda, so mukoma nashi ndikuda kuti munge muchindibatsirawo ipapo kana kuri kunzi munoziva munhu anokwanisa kundibatsira so that zvinhu zvacho zvinge zvichingoita quick. Ndanga ndakatarisirawo kuti by next year May this man is supposed to be dead, because ndikuda kuti ndinge ndichiroorwa kunana June July ikoko next year. So please help me. I cannot stay with this man any longer. Saka akakasika kufa, at least wokuzonosvikawo kunana July, maybe vanhu vanokwanisa kunge vatokanganwa nezvangu, like his own relatives. So I want you to assist me mukoma. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section nemurume uyu takasanganawo munomu muSouth Africa, like iyo akaberekwawo mumhuri ine mari. Saka mushure mekunge tasangana kumall ndokubva tatongotanga kutaura paya, and to tell you the truth, achizonotaura neni, like zvezvokuti chirema chikataura newe unenge usingade kuti unge uchita songe munhu ari very bad. Ndokubva ndatongomupindura paya. Mushure mekunge ndamupindura ndipo apo paakabva andikumbira mafone numbers ake, ainge atori nekamwe kanzvadzi kake. I just felt sorry for the guy, ndokubva ndamupa mafone numbers. So ndakazongoramba ndongotaura nesister yacho because I wanted to see kuti what type of people were they. Ndokubva vachizopedza kushopa paya, and then she's told him I wanted to see their car. Iniwo hangu ndenge ndichazoita zveUber. I then saw them mukoma
kuti motikari yavainge vainayo yainge iri motikari yakanaka. Ndikatoona kutoti these people like they are filthy wealthy. Ndokubva ndachizotanga kutaura naye. The first thing that I did was that ndakamukumbira kuti ange achinditumidzirawo airtime. Ndokubva anditumidzira airtime ye500 rands. Ndikati one down. Ndikabva ndatanga manje kudemba ndichimuudza kuti ndainge ndiine maproblems andainge ndichida kusolva. I told him kuti as long as ndasolva maproblems iwawo then ndaikwanisa kuzofocusa on our relationship. He then said, are you sure kuti kana ndikakubatsira pamaproblems ako auri kuti ndo auri kusangana nawo mulife mako, then you can give me full attention and you can become mine? Ndikati yes of course. Saka kumba uko ndainge ndiri pakati pekuvakira amai vangu chitorum kumusha uko. Ndakabva anditi panoda mari. Ndakabva ndamuti kana ukakwanisa kundiwanirawo 23,000. Akanditi yose iyo. Ndikabva ndati it is fine kana usingakwanisi hako kunditsvakira mari iyoyo. Ndikabva ndaita sekunge ndainge ndamutsamwira. Mushure mekunge ndatsamwa paya ndava kusamupindura mamessages ake, ndipo paakabva azonditumidzira 10. Akazonditumidzira imwe 10 akanditumidzira zvekare imwe 3. Ndakafara chaizvo. Ndikabva ndachizotanga kutumidzirawo amai vangu until ndazotowatumidzira mari yose iyaya. Then I started dating the guy. But mukoma mazuva ekutanga like ndaisema imari hayo. Ndaiti kana ndikaenda kumba kwavo taibva tazopiwa nguva yekuti tinge tichimbotaura zvedu, but it was not easy. Apa munhu wekuti anogara achingoburitsa masiriri here and there, so it is like very difficult to enjoy with him. But anyway, nekudawo kwekuti ndainge ndichida mari, I just pretended as if everything was okay. Mukoma kuzonosvika ndichizonororwa, so he wanted us to have a big wedding, but ndakabva ndangoti inini ndiri munhu uya wekuti I am very private. Ndo patakabva tazoenda kucourt. We then got married kucourt because ndainge ndisingadi zvemadrama zvekuti tinge tichizotanga kupostana pamasocial media kana kuti shamwari dzangu dzinge dzichizozviona kuti ndakachata ndikaroorwa nechirema. So I made sure kuti everything remained secret up until this day. Vanhu vanongozviziva kuti I am married, but murume wangu avatombomuzivi iye. Like zvandinomuudza ndinongomuti you know what, I am scared kuti kana ndikagara ndakuposta pasocial media shamwari dzangu dzimwe dzine jealous dzinokwanisa kuzonditorera because uri mbenga, in which he gets so excited over that. So nekufamba kwenguva mukomanashi ndipo apo pandakabva ndachizotanga kudata murume uyu wandiri kudata. Ndinotiwo padheni ndinenge ndiine mufesi wangu uyu wakaremara uyu, just pretending. Then kana ndava kudawo at least zvemafaro zvekunakirwawo an able-bodied man who can do you in a nice way, ndipo pandinobva ndazoenda kune chikomba changu. So chikomba changu chakanditi chinoda kuti ndike ndichichizvarira. Ndikabva ndati no, hazviiti. As long as my husband is still alive, no, we can never do that. So ndakatomirirawo kuti kana ndikawanawo n'anga inokwanisa kana kuti muprofita anokwanisa kundiurayira murume uyu wandiri kugara naye, so that I can move on with my life. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukomanashi. Please kana muine vanhu vamunoziva, vanhu vekutoti vanokwanisa kundibatsira ndinge ndichikwanisa kukasika kupfuudza upenyu hwemurume wangu, I really need your help. As like now I need your help. Please ndibatsireiwo mukomanashi. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakaroorwa naye murume uyu, but ndaitozviziva kuti kumudada ndainge ndisingatombomudi. Is it true kuti kana ukazvara mwana nemunhu who has a disability, unozvarawo mwana ane a disability? Vanzvadzi musadaro. Hanzi sekaurema wafa. Unokwanisa kuti
mukoma ava kunyange vasisipo, then imi mozosara muchiroorwa nemurume wenyu uyo wamuri kuti haana any disability, then you will be shocked kuti mwari vanokwanisa kuzotokurovai neshamu mobva matozozvarawo mwana anenge aine adisability. You are not supposed to say that, but ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi venyu ava mucomment section. Asi zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confusion yangu iyo yandiinayo. So pandakaroorwa mukoma Nashe, hama dzemurume wangu hadzina kuda kundigamuchira. Izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizova munhu wekuti ndinovenga hama dzemurume wangu, like ndivo vakazvikonzeresa. Ininiwo ndainge nditori munhu ainge atori bo apa, ndainge ndakatozviudza kuti the day randinoroorwa I want to treat my in-laws in such a nice way, but they were like truly evil. Mukoma Nashe, zvakaitika ndezvekudai so. Murume wangu akangoti arara neni, ndikabva ndatoti ina handichadzokeri kumba, because how can I go back home nezvose izvi zvawandiita. So ndokutotizira kwangu vandakaita ikoko. Vakapopota kane vamwene vangu vakati hakuna zvakadaro kuti munhu anotizira iye asina pamuviri. Saka murume wangu iye ainge achindida, ndokubva tatanga kugara tose. Ndaishungurudzwa mukoma, vakasvika pakudzinga maid wavo vakatomudza kuti hazviite kuti ndinge ndichiva nevasikana vaviri vebasa, because patova neumwe uyu anenge achingoshanda ndichimubhadhara nechikafu. Handiti iye anonyanyisa kukara sikarudzi dzevarume, saka ngaagare achishanda. Mashoko iwavo mukoma anondirwadza. Nanhasi uno ndinoti kana ndikamafunga mashoko iwavo, kunyange ndichida kuri kuvaregerera ivo nevana vavo, like vana banguru, vana bamunini nana vatete vose, they were ganging up on me mukoma. I can't even forgive them. But right now murume wangu, he is the breadwinner in the family. So vanotouya nekwandiri, ndinotombotanga ndatombovaudza magara moyo, then ndobva ndachizovabatsira mushure mekunge ndambovaudza magara moyo. So mukoma Nashe, ndakagara paya ndikabatira pamuviri, zvikabva zvanzi nhumbu iyoyo yainge isiri yemurume wangu. Ndainge ndakamitisiwa nagarden boy, because painge paine umwe garden boy wechirudzi. Saka dzimwe nguva ndainge ndichinzi ndinofanira kuti ndinge ndichimubatsira. Saka vakabva vati nguva yose yaya yavaibatsirana vari mugarden ndobva vaiita zvisina basa, akamitiswa navo vachimwene ava. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza mukoma Nashe, but anyway ndakaramba ndakangoshingirira until murume wangu achizowana basa. Akazoti awana basa ndipo patakabva tachizotsvaka kumwe kwekugara, ndobva tatanga kugara somewhere else pasina kana nguva. Ainge atopiwa promotion, then akati apiwa promotion upenyu ndopawakabva vachizotanga kusununguka. Takazouya kunoku kuSouth Africa because murume wangu iye anoshandira an international organization. Kubva zvatakazouya kuno kuSouth Africa upenyu hwakabva hwachizoshanduka. Mukoma Nashe, kana dziri sehama dzemurume wangu handitombodzinzwi zvachose. Ndinozototi payawo nekuzotonzwawo tsitsi like vamwene vangu vakura vachembera, like she needs proper medical attention and care. Ndinozoti paya kana murume wangu ava kutanga kuchema chiti I'm so stressed, kuti amai vari kugara vachingondisira mamessages vachiti vari kurwara, ndopa ndinozotosunungura umwe ipapo. Ndinoti kana vakangofona vachiti muroora kunoku zvinhu zvakaoma, ndinobva ndatotanga kutopopota, but ndinopopotera murume wangu not even ndichimuti right now tine maprojects awo atiri kuda kuti tinge tichizotanga. We are trying to save money. Apa hama dzako dzinenge dzichingoti dzinoda mari. Pane umwe musi here hama dzangu padzakangokaruka dzakumera mari. What it does not know is that zvandinoita ndezvekuti tine imwe savings account yedu yatakavhura yeABSA. Saka akatongonditi savings account iyi, you are going to be the financial manager. He does not even check. So zvandinoita ndezvekudai so
kana ndine hama yangu yandinenge ndichida kupa mari ndinoitumidzira, then I keep that account logged. Uye zvekare anozoti kana awana mari paya, the first thing that I do is that I send that money back into that savings account. Saka he does not even know kuti hama dzangu ndinogara ndichidzipa mari, ende kazhinji kana ndichinzi ndapa amai vangu mari shoma, it will be a minimum of $300 apa. I am talking of the money that I sent on a monthly basis to her. Yet kana amai vake vamwene vangu kana vakakumbira kunyange $20, ndinoita kupopota mukoma, ndinokwanisa kutoramwa kana chikafu ndichiti wanti tunoona kuti hama dzako ndo dzinotibrokesa because dzinogara dzichingokumbira mari mukoma. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. If you post my story, please tell me. Uye zvekare my advice kuna ana mwene, please kana mwana wenyu auya nemunhu waanenge achiti uyo ndiye waanoda kuti ange achizova mukadzi wake, just accept the situation. Like in our own case, they never thought that God was going to bless us in such a way whereby we were going to become the breadwinners in the family. Vamwene vangu vaitofungidzira kutoti kweupenyu hwangu hwose ndichange ndichizogara pamba pavo ndichivanyengerera, hence he was treating me bad mukoma. These people, they were very evil zvekuti dzimwe nguva ndaitoswera ndisina kana chandinenge ndambodya. Apa ndiine nhumbu ndaizotoswerera malemon. Ndaiti kana ndikakumbira mari zviya zvekuti unenge uine macravings, like ndaifarira masau, ndaiti kana ndikakumbira kana madzitete angu mari kuti ndinge ndichienda kunotenga masau, vaita kuseka mukoma. Kana vamwene vangu vaindiseka zvekuti dzimwe nguva ndaizotoenda ndobva ndatotanga kuita masau ekunhongerera, ndichifamba muroad ndichinhongerera masau mukoma. That is how bad these people, they used to treat me. That is why I am also taking my own revenge on them. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.